pamusoro iwe dai titaure nyaya dzichipera tinopananawo njere kuti mukati umwandiri munhu anenge ane zvekutaura unosumudza chi ruoko rwako tokupa nguva yekuti uite sei utaure. Tiri kuti amai ava ndo vaipa uyu murume uyu imba kuti apaze musha wechi uyoyo. Saka tiri kuzama kutaura kuti amai ava pamba pavo ndipo pane chi pane booking chi house mudunhu mupi so tisingade kupedza nguva kana kuti tingaite zvinge tinoenda kurefu. Amai mune mapepa here ekuti pamba penyu paloji kana kuti pa booking house? Kwete. Asi uyu murume uyu nemukadzi uyu makavapa imba Nanisoro yeda. Ndinopika na mwari wangu. Mama badala. Ndinopika na mwari wangu. Handisi kutakurudza kana kuwedzera. Chokwadi ndo chandinotaura pamberi pedare. Ishwa mukomana uyu mhosva handisi kuramba ishe, mhosva yangu ndinoitambira nekuti chinhu chakaitika pamba pangu ende ni ava vana tinongova vazukuru. Kuuya kwakaita mukomana akauya akadhakwa, handaziva kuti kuuya kwaita pamba pangu semunhu anouya achimbondiona kana abva kwaraya. Ini ndaigarawo kubhindura ndokwandaitoshanda, saka nekurwara kwandakaita ndopandakasangana nemiedzo iyi. Saka ndinoti mukomana paakauya akatongondiona ndakagara ndiri ndihwani pamba pangu ndichitodyisa kamuzukuru kangu ako sadza achiita. Ndobva yati yateni ndoda kurara, ndakadhakwa. Ndopandati kwauda kurara wakadhakwa saka ndateti ndaida kuenda kubhendi, handichakwanisa ita sei kuenda kubhendi nekuti ndakapera. Ndobva ndati wo imbopinda zvako urari, ukarara ukaona kuti wopedza mwoyo wako wapera unobuda uchienda kupi kumba kwako. Ndoraiiti funga ndakagara panze yakabva apinda mumba akarara mumba mangu mubhedroom mangu semunhuwo zvangu ndoti mubhedroom mangu semuzukuru. Baba hapana, rasora mbowa kare kare ababa. Saka zvadaro ndobva ndadii, ndobva apinda arara. Uyu muzukuru wangu womukadzi wake akabva azouya kumba kwangu kuya. Auya ndobva tagara ndakutandara ndakuti munhu waungabvunza kuti naye ukudei, handingamubvunzi sevazukuru anombonditandarira masikati manheru. Ndobva asvika zvikanzi uku ndaya kuzitandara ndikati semadzisika vanhu totandara. Shuwa tibva tatandara. Muzukuru wangu inofunga aipinduka mumba manga akarara. Pavane pambedha pangu ndakaisa plastic. Ndakaisa kuti ndeitira imba yangu inochuchama. Ini maraka zvaibva zvinochuchama. Ndobva ndadaro. Shuwa mukomana wedu ndobva atongopinda madzimai ndobva kotete gugu chiko chikushushu mumba menyu ndikati munhu akarara imomo pandiwo. Sungani ndibva ndambobuda ndobva ndaenda panze. Mbuya wangu ndobva ndamusiya ari muno. Ndobva ndabuda ndaenda kutoireti kuye ndadzoka. Ndakasvika mbuya wangu mumba asisini. Handina kuzvitsvaga kuti apinda umere kandaenda kumba kwake. Ndakangoti munhu pamwatera umashure mangu aenda kumba kwake. Ndonyaya ndikuziva ishe mhosva handisi kuiramba ndoidaika. Matimi makavashaya mumba? Mukadzi ndova ndakashaya mumba mangu padaini ndatitandara padaini. Asi uyu anga akangoraro haana kana kubuda panze kana kuita sei hana. Saka uyu mukadzi uyu akasumuka mudhaining achinopinda makarara munhu wamangotaura bvudzi wemukadzi makangomuti mune munhu akaita sei? Ndakangotaura kuti mune munhu akarara zvake. Hamuna kutaura kuti ndinhingi. Saka mukadzi ndobva anopinda abva anorara nemunhu anofanira ndo zvakangoita asingaziramba ndera mirezo yaitika pamba pangu andikoiramba nekuti yakaitika pamba pangu. Pane zvandiri kuonza kuti avakaona muzukuru avakaona futi uyo muzukuru. Amai vari kupona murume wechokwadi vari kungokuzivisa imetikira akaita zvinhu ndakapara mhosva. Ndakapara mhosva. Mama togona pamataura kuti mhosva yangu ndikuibva. Statement yamataura inozogoa zvo. Bedroom renyu is right. Bedroom nderenyu.